Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Zvinongotyisa izvi. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 21 years ekuberekwa. Ndainge ndakamboroorwa zvangu pati ndokubva ndachizorambana nemurume nekuda kwekuti handina kumbogara ndakafarirwa nevabereki vemurume wangu. Saka murume uyo ainge akandiroora, ivo vaiita zvekunamata. Saka kwedu tinongoitawo zvechivanhu, takangokurirawo tiri mazviri. Saka pandakatizira ndakabva ndachizoita miscarriage, ndokubva ndachizombotambudzika kuti ndinge ndichibatira zvekare pamuviri. Ndakabva ndachizotanga kufamba, iye ainge asingazvidi, but nekuda kwekuti ainge achindida haana kuda kuudza vabereki vake kuti apo pandaibuda ndaitoenda ndichinobatsirwa nevamwe gogo avo vaigara muvillage mavo. Saka one day ndakazoonekwa ndichibatsirwa nen'anga nasahwira wavamwene vangu. Ndakazoti ndichisvika kumba vakabva vandibvunza, ndikavaudza kuti hongu ndainge ndaenda kun'anga kuti ndinge ndichinobatsirwa kuti ndinge ndichizochekwa. Saka vakaratidza kuti havana kufadzwa nazvo nekuti ivo vainge vachinamata, but ndakaramba ndichingoita stubborn because chandainge ndichida mwana. Ndakangoti mumwoyo mangu izvezvi kunyange vakati tinofanira kungoenda kuchechi, but mwana wavo kana nguva ikakwana yekuti anenge ava kuda mwana, izvo zvokunzi kuna Mwari, Jesu, this and that, hazvitombobatsiri. Saka munhu unofanira kuti unge uchiita zvinokubatsira. Saka ndakazobatira pamuviri ndokubva ndachizoita mwana wangu wandainge ndichida kuti tinge tichimutumidza zita ravo. Vamwene vakabva varamba. Painge patova neruvengo pakati pangu navamwene. Iniwo handina kuregedza kutevedzerawo nzira dzandakakura ndichidzidziswawo dzechivanhu, marriage yangu ikazoparara. So now ndava kushanda samaid. Ndine imwe couple iyo yandinoshandira kunoku, ndichangoti ndiri kuBorodale, but sandiko zvako kwandinogara mukomana. Vanhu ava vane mari dzavo imbinga zvekutoti kana tichiverenga mbinga dzemuno muZimbabwe vanokwanisa kutopindawo kana mutop 20 because vane mari vanhu ivavava. So ndakazoti ndaenda kune imwe n'anga nekuti ndainge ndichidawo munhu anopota achindivaraidzawo. Ndainge ndakambozviudza kuti no more kuroorwa zvekare, but munhu unenge ungoriwo munhu wenyama, unenge uchizodawo munhu anopota achikuvaraidza. So ndakabva ndachizotanga kutsvaka n'anga. Nerimwe zuva ndakati ndiri paYouTube, nekuti pano pandinogara wifi inongogara yakati T, saka ndinenge ndichingosecha muswero wese wezuva because ivo vanoswera zvavo vasipo, vane mabusinesses. Ndini ndinoswera nevana. Saka vakati vasipo nerimwe zuva ndokubva ndachizotanga kungotevedzera machannels aya en'anga nemachannels mamwe aya kunenge kuchingoitwa zvemashiripiti, apo unokwanisa kutongowana mafone numbers en'anga yacho. Saka ndakabva ndachizotora mafone numbers en'anga imwe yandakaona sekunge inobatsira, ndobva ndachizotanga kutaura nayo. Takataura mukoma ikabva yanditi ndainge ndichazotoroorwa nemurume ane mari, but ndainge ndakaganyirwa navatete nekuti vainge vakavengana namai vangu vasingade kuti vabereki vangu vange vachizodyawo mari dzemarooro. So ndakabva ndachizoenda kumba kwen'anga yacho. N'anga iyi mukoma ndichangoti inogara hayo kuWaterfalls, but sandiko kwainogara. Ndakati ndasvika kuWaterfalls kuya ndipo apo payakabva yachizonditi ndinge ndichibhadhara mari dzematare. Ndikabhadhara, yakabva yachizoti yainge ichazondipa mishonga yacho inoshanda pakukwezva varume vanenge vaine zvimari. Ikanditi asi for now ndoda kuti tinge tichiumba ukama. Saka kuumba ukama kwacho kwatakazoita mukoma, inini nen'anga iyoyo tava kutoshandidzana. Yakati inoda kuti ndinge ndichizopota ndichigezesa vana
vevanhu ava vandinoshandira ndine mushonga uyo wandakapiwa. Saka ndinoti kana ndava kuvagezesa vana ava ndinotora mushonga wacho iwoyo ndobva ndaisa mutabhu, ndinousoka kuda kweabout 1 minute. Ndichisoka mukomanashe ndinenge nditori mubedroom revanhu vandinoshandira because mune chimwe chitv screen chirimo, saka makamera ose akakonektwa mune imwe kompyuta irimo imomo, saka unenge uchitoona zvose zvinenge zvichiitika panze nemotikari dzose dzinenge dzichipinda muyard. Ndinozviitira kuti kana vakangokaruka vadzoka ndisati ndagezesa vana vavo ndinobva ndachizodrena mvura iyo inenge iri mutabhu. Vana ava mukomana 1 by 1 ndinovaudza kuti vange vachipinda mutabhu. Munhu ndinongomukwesha zvishoma ndobva ndati chipedzisa kuzvigezesa. Ndinenge ndakangotarisa chete pachimonita ichocho ndichiona kuti hakuna umwe munhu here ari kupinda muyard. Kana vapedza vana ava ndinobva ndachizoenda ndonovamisa panenge paine hita kuti vakasike vaoma because vanenge vasingafaniri kuti vange vachizopukutiwa. Ivowo vana vacho vatojaira kuti vachingobva kuchikoro ndinobva ndatovagezesa, apo vabereki vacho havatozvizivi kuti izvi ndo zvandiri kuita. Mvura iyoyo mukoma handizodreni yose, ndakapiwa chimwe chigubhu chi5 liters chandakanzi ndinongoisa mvura muchi5 liters macho imomo ndobva ndachizoichengeta. Saka sekuru vacho vane vanhu vavo avo vavanotumidzira kuya kwandiri kuzokolekta mvura yacho iyoyo, saka vanobva vachizondipa mari. Hazvisi zvinhu zvatinoita each and every day. Vane mazuva ekuti vanenge vachida mvura yacho vanobva vachizondipa mari pa5 liters. Ivo vakati vanokwanisa kundipa $200. Mhuri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hei, mudzimba umo vana vari sefu here? Hanzi ndakabva kumarriage nekuda kwekutiwo ndaitevedzerawo nzira dzechivanhu. Zvekare nanhasi uno vanoti ivo ndo zvavanongoita izvozvo, saka vava kushandidzana neimwe n'anga. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ineniwo murume wangu akarombera chivhenda ndokubva achizoshaika. Zvokwadi mukoma, hapasi pose panonzi munhu aenda kunoromba zvinhu zvikatobudirira. Wangu murume akaendako akanoromba mushure mekunge agara neni pasi ndikamupa mvumiro yekuti ange achienda kunoromba kwacho ndichida kuona kuti zvaikwanisa here kuzotibatsira, but ndakazotosara ndava chirikadzi. Iniwo wacho mukoma, nekuda kwekuti ndine mishonga imwewo yandakapiwa, ndine zvakawanda zvinondinetsa zviri kutsi kwemwoyo wangu, uye zvekare ndinotonzwa kuti dai ndaenda ndanozama zvekare lake. Murume wangu akarombesewawo neimwe n'anga. Isuwo tigere muno mumasvingo, saka basa redu ratinoita ndiroro rekuti tinotengesa. Saka mukutengesa umo matainge tichiita zvinhu pane pazvakambooma mukoma, zvakaoma zvekuti takashaya kuziva kuti tozvifambisa sei inini nemurume wangu. Ndipo apo paakabva achizobuda achiti ari kuenda kunobatsirwa, akabva achizodzoka akabata kamwe kanyanga ikako akati ndaifanira kuti ndige ndichizorara nako. Akatoenda akanotenga butiro akauya akabva achizopfekedza kanyanga kaya akabva achizoti ndaifanira kuti ndige ndichizorara nako. Izvi takazviita huri usiku, tainge titori panze, ainge akandirinda. Tapedza tikabva tachizodzokera mumba. This was after andiudza kuti iye ainge afunga kuti tinge tichitsvaka mishonga iyoyo yekurombesa, because tainge tava kungorarama tiri muzvikwereti, zvinhu zvedu zvainge zvisingachatifambiri. Apawo mwana wangu ainge akatora motikari yemunhu vasina kutenderana, kwava kubuda nayo motikari iyoyo, hakuna kure kwaakamboenda nayo, kwava kuita accident. Saka ndo chimwe chikwereti icho chainge
chava kuti svepa ichocho taiti tikashanda tichipa munhu even though vainge vachiwirirana, but ainge achitoti kana mukasandipa mari ndinosungisa mwana wenyu. Saka tainge tava kungoshandira mahara kusvika murume wangu azoti zvainge zviri nani kuti iye ange achimbotsvaga dzimwe nzira dzekuti tingawana nadzo mari sei nekukasika upenyu hwadzokera panzvimbo. Zvadaro mukomanashe ndipo apo paakazouya nekanyanga kake ikako, akazombokasiya mumba kakabva kachizonyangarika. Takatanga kushanda nemurume wangu, zvinhu hazvina kuzofamba negwara rakanaka. Murume wangu mukoma akangomuka akafa. Pazvakaitika zvinhu izvi ndakamurota usiku hwacho ihwohwo, ndikatombomumutsa ndikati ndine hope ndarota tichifamba tiri mugomo. Saka pane chimwe chimhuka changoburuka mumuti. Chimhuka ichi chikatanga kutimhanyisa, ndokubva zvimhuka izvozvo zvazotanga kuwanda. Tikabva tachizoona panga paine bako. Imimi ndimi matoti ngatipindei mubako umo, ndikabva ndaramba. Saka mabva mati sezvo ndaramba kupinda mubako, mava kuipindamo muri moga. Muchingonopindamo mubako imomo, ndabva ndaona umwe munhu auya akabata zidombo akabva achizovhara bako racho iroro. Mukatanga kuchema murimo mubako muchiti muri kuda kubuda kuti mukwanise kuchengeta vana. Ndokubva ndatopepuka ndokuzomuudza zvose izvozvo mukoma zvandainge ndarota. Saka takazoti tarara zvekare. Ndakazongonzwa ndichipindwa nechando. Pandakapepuka mukoma ndokubva ndazungunusa murume ndichiedza kuda kumutsa munhu angamuka here. Chainge chatongova chando. Ndikatotanga kutochema. Saka pandakamuka ndichichema mukoma, ndakaona nyanga yainge ichibhururuka iri mumhepo ikabva yachizonyangarika. Nyanga iyi yainge yakatsvuka ropa ichiita sekunge yainge yabva mukubaya munhu. Vanhu pavakazopinda mumba vavakidzane, ndaitoona kutoti murume wangu ainge abayiwa nenyanga. Akabayiwa nenyanga kurutivi rwake kuraiti nechepadumbu apa ndopaakabayiwa nenyanga yacho. Murume wangu akazotorwa akaendeswa kumochwari tikachizomuviga. Iniwo nanhasi uno ndinoita basa iroro rekutengesa. Ndiri kuda help mukomanashe because dzimwe nguva nyanga iyi ndinokwanisa kungoiona ichibhururuka yobva yanyangarika. Hapasi pose panonzi munhu aromba zvinhu zvikatoita. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi ndinogara ndichiona nyanga, asi nyanga iyi ivo pandaitaura navo vaiti nyanga iyoyo vaisimboirota yakazara ropa zvekutoti inenge ichitochururuka ropa sekunge inenge yabva mukunyikwa vaiti muropa. Saka pari zvino hanzi nyanga iyi haisisina kana ropa pose pavari kuiona, ende vanorota zvekare hope. Hanzi ndinorota hope ndiine hama dzangu tichifamba musango totanga kumhanyiswa nemadhimoni tobva tachizoona bako. Vari kuti pari zvino vari kurota imwe hanzvadzi yavo uyo achiti honai bako iro, handei tinohwanda mubako. Saka vanozongomuka vachichema vachiudza hanzvadzi yavo kuti aiwa harisi bako asi ritori guva. Vari kuti ivo havazivi kuti vozvifambisa sei, vozivisa sei hanzvadzi yavo iyo yacho yavari kurota ichiti handei tinohwanda mubako, kuti zvinhu izvozvo zvakatomboitika before pakazoshayika murume wavo nekuda kwekuti ainge akaromba. Ngativabatsireiwo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindipostirawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Nyaya idzi dzekuti munhu anenge aine chironda chinenge chisingaporika zvakaoma. Iniwo basa rangu randainge ndichimboita, ndaiitawo zvekutengesa muviri wangu kumaavenues. Iko zvino zvindatova nevazukuru, ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 46 years ekuberekwa. Saka ndaiva ndiine musikanzwa mukukura kwangu, plus takangokurirawo kuAvondale. Zvainge zviri nyore
kwandiri neshamwari dzangu kuti tipote tichitiza. Zvatainge takaita mukoma ndezvekuti takacheka Burglar Bar. Musi wacho watinenge tichida kuenda kunotengesa muviri yedu, friend yangu aiuya kuzorara kumba kwedu. Tainge takacheka Burglar Bar. Izvi takazvidzidziswa nemukomana uyo ainge achidanana nefriend yangu because iye ainge ari mbavha, saka akabva achizotiratidza kuti tinocheka sei simbi dzepaBurglar Bar, but kucheka zviya zvekuti unokwanisa kuzongoibhendesa simbi iyoyo. Saka taizoti usiku paya tobva tabuda, vabereki vachifungidzira kuti zvimwe kuda takarara, tobva taenda tobva tatonotengesa miviri yedu. Tinenge titori nevanhu avo vaitiendesako kuma-avenues vozotidzosa. Sometimes vaizodzoka nesu kuma 3 am tatoita kamari kedu. So nerimwe zuva mukomanashi ndakabva ndachizosangana neumwe murume like kune mamwe madhara aya ekutongoti ivo vanotongoda vasikana vanenge vachiri vechidiki. Saka mudhara uyu akauya akabva ati uyo ndiye wandiri kuda. Ndobva ndachizotopinda mumotikari make tikabva tachizoenda kulodge. Takati tiriko kulodge kuya ndakaona kuti ainge aine zironda pabvi rake. Ndikamubvunza kuti ko chironda icho ko chii chakaitika kwamuri? Akabva ati it is a long story. Saka sezvo kwainge kuri kungokechana, hatina hedu kuzonyanya kutaura nyaya dzakawanda, asi zvakangondinetsa kuti aiva aine bandage kudaro. Akabva achizoribvisa bandage riya paainge orara neni. Paakapedza ndokubva achizozvisunga zvekare nebandage achivhara chironda cheya kwava kundipa mari akandiperekedza akanondisiya zvekare kuma-avenues. So he was a regular client after that, achiti ainge akanakidzwa neni, but chironda chechiya mukomanashi hachina kupora. Kuzosvika ndazomubvunza, I think it was after 1 month, ndikati ko chironda chenyu ichi chisiri kupora, munodi kumboenda kuchipatara nacho? Akabva ati kwandiri chainge chisingapori nekuda kwekuti aiva neSTI yeherpes, hanzi saka chironda chacho hachipore. Ndakati mukomanashi murume uyu nerimwe zuva ndakazopepuka usiku, ainge ari bhizi nacho chironda chake ichocho, achiburitsa makonye achimabvisa muchironda ichocho. Pandakazviona zvinhu izvi zvose zvichiitika, ndakatanga kutemwa neumwe musoro. Pakaita sekunge pane munhu akauya akandirova mumusoro mangu nesando, ndokubva ndachizongofenta. Pandakamuka ndakatoshamisika kuti ndainge ndakatomira nevamwe vangu ndiri kuma-avenues. Ndo zvakaitikawo izvi mukoma. Vanhu vezvironda ava vanotyisa. Iniwo ndakasangana nazvo. Kubva ipapo ndakabva ndachizochera chikomba pasi ndikati handichaiti zvekare zvembinga. Ndainge ndava kuti kana munhu akauya achida kukecha, ndaitanga ndanyatsokuona kuti havasi vanhu vemari here. Ndaitopreferya kutokechewa nevanhu vanenge vari vamwe vaya vanenge vachingozvitamburira, because ndaiziva kuti munhu anotambura zvinenge zviri nani, mari yake inenge yakachena, than kuti ndinoita mari yakawanda kana ndikakechwa nembinga, ndoenda nembinga apa uchizonoshandisiwa futi pamhiko dzeurombwa. When you post my story, tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Mhuri yeZimbabwe, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa. Kana muine zvimwe zvamakambosangana nazvo, you can come to my inbox and tell me your own side of the story. Hanzi ndaimboita basa rekutengesa muviri wangu. Izvi ndo zvinotyisawo zvandakasangana nazvo. Mahwani.